Ndinokudai. Zuva ranhasi. Wapakati pemwoyo wangu. Ndichava newe. Mukuoma. Mukurwadza. Mukutambudzika. Murwere. Mukuguta. Nemukushaya. Zita ramambo Jesu. Amen. Taurisa kuzwa. Vamutonya madzibaba wakati. Taurisa baba Michael. Zuva ranhasi. Ndinokutora mumwe wangu. Kuti uchava madzibaba angu. Uchava baba wangu. Uchava muchengeti wangu. Uchandichengeta. Muna mune mutambudziko. Murwere mukushaya. Muzita ramambo Jesu. Amen. Ndinoda wangu andiria.